Sisa zvaGod, because ini ndikatarisa ndichifamba, varume ka, chero ndikafamba inini, pandakamborarama ndichifamba musango ndega, ndichingogara zvezvi zvekuti handina ndarwadziwa, nditi ndingoti ndikati piya pandarara, nditi pandoti bhamba maziso, ndatarisa mudenga, oziva kuti ndaiona nyeredzi kasingaperi inenge ichingomuvha, ichingoti ikati karr, yomuvha ichimhanya uku, ndiona ichiti tarara, ichimuvha mudenga, nyeredzi idzodzidzi, handiti, ichimuvha, ichimhanya, ichiti kwese uku, ichikadai ikadai. Ndikamhanya, ndikafamba chienda, saka kana direction, handiti, toti ndikufamba ndikuenda direction yekumabvazuva, handiti, ndongoti fara, ndongokama cross neziso rangu, ndichiona nyeredzi ichibringa mudenga, ichimhanya, ichienda kumberi kwangu. Ndobva ndafamba chienda kana side kumadokero, ndoona, ah, nyeredzi iri kumhanya iri kuita kuri kunokedza futi kwandikuenda. Saka zvinonge zvindiratidza kuti chii izvozvo? Iwewe ukazviona kana five times. Kwamutaurire here? Amutaurire. Aiwa, chivanhu, denga, nyeredzi iri kumuvha, ichimhanya chidai. Hazviitike pachivanhu, hazizvo zvinongoitika pachivanhu. Aiwa, zvechi kana Mwari zvezve. Kaka Mwari. Unoona zita rinonzi Godfrey, zita raunonzi Godfrey. Mwari ka ndiye muridzi wezvinhu zvese, ndiano Handiti. Midzimu yedu yese kai haiendese kune imwe midzimu. Mudzimu wako unoendesa kuna Mwari. Handiti. Saka Mwari akazoti izvo kuti imimi zvakunetsei kuti muchiuda kupa shoko kwandiri, kana zvinokunetsei zviya zviya, imimi chiregedze kunetseka kuti muchaendesa turi mudzimu. Ah, mudzimu toziva kuti uripo, hatisi kurambe izvozvo. Hatirambe izvozvo, tozviziva, tozvatakatochengetwa nazvo kwemakore, tiburikidza naMwari achengeta midzimu futi yacho iyo. Saka Mwari ndiye akachengeta midzimu, yakatichengeta isusu. Handiti achichengeta midzimu, akazoona kuti midzimu iri panguva ino nokundwa, yokurirwa. Saka yakurirwa, ndini chamira nayo, ndobva ndamira ndirini Mwari, ndibva ndaburikidza chimiridzo changu kuti ndini Mwari, ndakataridza kuti kune mudzimu uyu. Mudzimu uyu unoporesa mwana anorwadziwa, asi mudzimu uyu unogona kukurirwa naSatani, auya akashonga zvake zvaanenge akashonga mumaoko ake, achida kukurira mudzimu kuti atore zvipa nzvimbo yaari kuda kurwisa iyi, nekuti ari kuvharwa nemudzimu. Mudzimu ndounochengeta ka, handiti, ndounochengeta. Saka anenge ada kuti upinde kuburikidza nepamudzimu ipapo, handiti. Saka mudzimu acha kuti ndopinda nepapi, anoona pese pakavharwa, obva ati kuti ndipinde pamudzimu nodii? Onzi aiwa, mudzimu. Saka mira. Doro apa, doro mudzimu wapa mwamwa zvezvi. Luke, ndaimbokubvunza mubvunzo. Iwe unosvikirwa here? Inini handichatosvikiri. Wakambosvikirwa? Ndaimbosvikirwa zvishuwa. Wasvikirwa nemudzimu wani? Ndaisvikirwa nevababa vababa vangu wekutanga. Wepiri wandainzwa waitaurwa nezvavo wainzi ndewemashavi ekuvhima. Ekuvhima. Wanga wane special nyingi here, mhuka yawaivhima? Inini mhuka yandaivhima yandandinayo yanga yanga isiripo, asi chaiitika ndechekuti ndaigona kunzi kuvhima kwandaiita kwaigona kubuda burikidza nekufamba kwandaichiita, mandinofamba meme, zvandaichiita zvezvi nezvandaichitsvaga inini, ndo mavhimiro andaizoita iwawo, ndokuvhima. Waivhima nei ne Mafambira makumbo angu aya. Asingavhime mhuka isa. Wanga usingavhime mhuka, waivhimei mani? Ndaivhima upenyu. Upenyu nezvikonzeresa dambudziko muupenyu hwangu, ndozvandaivhima kuti zvii zviri kukonzeresa dambudziko muupenyu hwangu, handiti? Handiti ndokuvhima uku, kuvhima kutsvaga, kusensa. Kwenda unonga wapinda kweroad. Pachirungu vanoti sensa, kusensa kuti ndikutsvaga chakashata apa, chiri papi? Ipfuti here iri mubhegi umu? Ah, iri papi? Ndobata apa, iri apa, handiti? Ndokuvhima kwairehwa ikoko. Saka ndomavhimiro andaita iwawo manje. Okay, saka iwe musha wako ndekupi? Kwangu chaiko chaiko kuChimanimani. Unomboenda? Ah, ndisati ndakambokutsika, asi kwandakatsika ndikwekwe kwakazopuwa bhuku baba vababa vangu. Ndekupi? Nyakusika baba vangu vakapiwa bhuku kuBhikita, vabva kuChimanimani vachivhima, handiti? Kuvhima kwatiri kutaura uku. Tsvaka upenyu. Kwatiri kutaura ukuya kuya. Kwauya futi kwandiri mwana wacho, handima kuzviona. Wakuvhima. Kwazosvika kwandiri futika. Asi kuna ndikutaura kuti baba vababa vangu vaya vaya vaivhima futi, vakabva kuChimanimani vakaenda kunosetela kuBhikita nekuda kwekuvhima, handiti? Vachivhima vachitsvaga pane zvakanaka zvinoita kuti vatonhorerwe, vazorore, nhamo yavo ipere, handiti? Vakuti ndagarika, handiti? Saka kuvhima kwavaiita majiko iko kwakazoita kuti vagare kuBhikita. Handiti. Bva vaita, bva vasvika ikoko, bva vanzi, ah, takutokuti iwewo sabhuku nekuda kweunhu hwako hwakanaka. Nekuti iwo taona uri kunamata, ende futi uri kugara nevamwe zvakanaka. Vanzi sabhuku. Handiti vanzi sabhuku? Manje inini mwana wacho ndo pandakazosvikawo ikoko. Ndasvika, ndasvika ndisati ndambokuziva. Papera makore ndichingogara muupenyu hwemudhorobha. Paita dambudziko rakaitikawo kumusha kwandaigara kudhorobha kwekwe, ndazogara musango. Musha kwawaigara kudhorobha kupi? Mukambuzuma meme manje, muHarare. Ndabva ndazobva muHarare me, bva ndanogara mumapurasi, purasi, purasi, nemarusivha, rusivha akasiyana siyana. Mapurasi ekupi? Akatendedza Harare. Vandambobuda futi makatendedza Harare, vandanogara kure neHarare yacho. Vanogara futi kure, kwasiyana neHarare yacho. Sanabva kure kwakasiyana neHarare kwe, vandazobuda. Ah, yes.